tikakutaurira iwo idzi tikuona mari iyi inoda kuti ibhadharwe $500 ukati ndichataura nemurume here kudini mapeno zvimakazoita nemurume wako mukadini ukadzoka ukataura kuti inini mambo inini mari iyoyo yemukadzi wemunhu iyoyo ndaihura nemurume wake handibhadhari bandiendesei hangu kujeri uchizviziva ini zvakuti munaya muno makafembuka hauzutaura here mudare muno kuti inini ndoenda hangu kujeri zviri nani kuti mundiroendese kujeri dhanoti ndibhadhari mukadzi wemunhu ndaihura nemurume wake kunyaya kujeri ndakakuta wati ukashaya mari unodi kui ukati zvatopera tapedza saka mapepa aya taanawo resident major street judicial service commission chimani major street courts takaendesa rapo pepa rakatodhindwa here ukatotarisa changu chidhindo chimusaurondo ichi ngechamajor street pamusoro ino saka nyaya yakuenda mberi chasara ngechekundokuzivisa kuti nyaya yakuende kunyaya yekujeri zvawaichemera mwari zvonomboona munomushora asi zvounonamatira mwari unokupa isusu tikatanga kufambisa mapepa aya tinenge tiine mari dzatetu kutoshandisa dzokufambisa mapepa iwaya saka izvozvizvi kopi rako wakarona kari kwamazisi iri ndo racho riri saka isusu mapepa aya taakuaendesa asi nyaya haisisiri pakati pako naidhiti ba nyaya iri pakati pangu inini namajor street that's why tiri suti ane zvidhindo zvirapo pepa rakuenda una message of court major street achada almost akati about $80 message of court rudo about $140 inini ndichado about $150 yefuel yekuenda because ini ndachoda kuenda kuchipingi handina any business kuchipingi but ndee ndichiendesa pepa rakuenda handikwiri makombi ndine motikari ine ndichidira tengi ini handichienda ikoko matrogets nekudzoka nechikafu changu nepekuorara ikoko isapota saka mari yako iwewe in short yako ma1.2 inenge yakudiwa peichazenge yakudiwa ndo youchazenge uchienderawo ujeri kuti ndozotati tikutaurira chenda komba munamato wako wakadairwa tiri kusenza thank you next handi murume wako ndi akati ndoziya zvakadaro uchasara ari bhacho ewo wakama kune arume anonyengedza akadzi iwo uruti mari wakanga uruti wanga uruti hauna mari wakazoiona ndo vandinoda atanga nemari unomusunga sei munhu ane mari iwo hasina ndo itinoendesa mumakuti iro rimwe pepa ratoproceswa ese ndatoita ndirutaura kuti mukaramba muchiita zvemuri kuita petinosvika December January munoya anhu atatu muno muri usungwa kune kuine kutaurirana kwemunenge mwakaita nana idzito wacho nani nani but idzito wacho ndiwo wakatoya akatsukisa Sitari baba mwana kumana moya mchana mtungamiri kwa kutunisha. Baba ndiye pasipoti garaje ya mchene watsina maskati. Nekuti mimi Jesu ndime murati ndiye muchengeti ndime munotsiri. Munoera zvakawanzika pasipeni kana kuti Jesu tirarama. Sangara ine muredzeni baba. Tinongoisa pakati pekurarama.
kutaura wakanaka Jesu, kutaura kune rudo, kuganura hondo mukati memarudzi nemasimba nokusenga pera. Amen. Pamusoro vana baba vangu, ini ndofamba nevanotaura nekuti ndofamba nevanodaira. Amen, amen. Aiwa ndichika kudenga chikutitire zvakanaka. Jesu makanaka murwere muchengeti, murerusi pakati pegore roupenyu. Mwanakomana waMwari tinokudanai pakati perudziri. Baba ite kudema kwenyu titele makwenda. Ndinongokumbira rudo rwenyu pasi penyika tenzi. Murapi muchengeti nerudziri munhu. Benita Sprite Aroni State Jerusalem kudenga kunetsitsi. Oraiti kudenga kwachema zvakanya pamusoro perudzi rwenyu vana baba. Kudenga kwachema pamusoro pemwanasikana. Mwanasikana wachema pakati penyu vabereki. Kuburikidza nekutadza kurarama zvakanaka mukati meupenyu hwake. Hondo dzasimuka nekusimuka zvakanya pakati peropa rake. Panguva ndonyarana pandonguva yekuti muchidino muchidayira. Amen. Kudenga kune tsika. Happy Sprite Gabriel State. Mweya muchene wedenga tinokudanai Aaron. Herisha munhu Sprite. Jumanda State Gabriel. Happy muri mwana wakanaka tenzi. Kudenga kuita masoko vana baba. Ini ndinofamba mumba ndinofamba ndinotsvaira. Anditika. Jolini ndinotsvaira. Jesu makanaka Sprite. Kutangoita ngekuti kutika vasina mhosva ndivabudisa zvamo muground. Ndosara newe ndodini. Newe ndinoda. Happy Sprite. Herija State Gabriel. Herisha. Ana baba musati masimuka ndotana kupinda mukati merudzi rwekwenyu. Ndozokusimudzai zvangu. Anditi. Ndopinda mukati merudzi rwekwenyu ndokusimudzai zvangu. Ndopinda pakati pedziko rekwenyu. Kudenga kuita masoko mukati merudzi vana baba. Ndapinda mukati medzinza rekwenyu. Kudenga kwachema zvakanyanya. Chikazi ndi baba wekudenga. Ndapuwa kumashure kumadzibaba ekwenyu vana baba vangu. Mukati memusha wekwenyu. Makanga mine nguva yekugadzikwa pashi kuita chinguva yechivanhu. Herisha State Gabriel. Heji State. Asi kudenga kunoti zvinhu zvakaenda nevana baba vakaenda nhasi hazvichadini. Hazvichaitu. Jesu muri murapi, Jesu muri muchengeti. Murudziri murerusi murwi. Kudenga kuti mukati memusha wekwenyu. Ndapuwa baba vekudenga vati pane mweya unonetsa mukati medzinza rekwenyu. Mweya uyu hauna kutanga nhasi, mweya wakatanga madzibaba enyu achipo. Happy Sprite. Aroni State Jumanda. Kudenga kudenga kunetsitsi. Mwari wenyasha tinokudana ishe. Mwari wakanaka. Asi kudenga kunoti panguva yamakagara kudai haisiyopi nhaurwa yachakuisai pano. Nhaurwa yakuisai nhaurwa yapamusoro pemwanasikana. Watongwa nemhepo yechirume. Happy State. Jumanda. Baba musandisungirawo zvinawo. Tiparadzirawo mavo zvakaita Mwari. Jerusalem kudenga kunetsitsi. Aroni Sprite. Mwanasikana dzika ugari pasi. Happy State Gabriel. Herisha kudenga kunengo. Herija. Baba mwana dzika mugari pasi. Happy State. Mikaeli. Kudenga kunetsitsi kudenga kunengo. Kudenga kuita masoko. Baba mwanange wenyu. Herisha kudenga kunetsitsi. Kudenga kwati baba. Ndapiwa mwana wenyu mhiko iyi haina kupuwa mukati memhatso. Mhiko yakapuwa mwana achiri mwana mucheche. Mhiko yechirume kuti murume wako ukura naye ukurama naye uyu. Happy State. Mai mwana ari. Jerusalem. Sprite Aaron. Happy nitandiro kudana itenzi. Happy. Baba Fry makwe. Herisha Mwari baba makanaka. Sprite Jumanda. Happy. Baba vari papi. Yeah. Baba. Happy Sprite. Aroni State. Kudenga kuita masoko. Pakati perudzi rwekwenyu. Rudzi rwekwenyu mune nguva yekubatana zvakanyanya. Moita nguva yekuti mazvake. Sprite Aaron. Asi kudenga kunochema. Vana baba regai zvenyu kukombana pachenyu kuti muroenge uyu. Regai kunongedzana pachenyu mweti muroenge uyu. Muri kuzwa? Jesu makanaka Sprite. Tikachema kudenga pamusoro pemwanasikana. Baba kudenga waenda chiropa pamusoro pababa. Happy. Mina ndakumbira mvutso kubva kumuramba kuchiro chinoreva kuti chi. Andifambi ndega ndofamba nevapi. Ndiyomira mvutso kubva kwamunhu. Ndimwe baba. Muna baba nditi. Jesu makanaka Sprite. Happy State Gabriel.
Herisha batale babangu mazobaso nokubakhala ngoma zobangu so batale mwanangu uyu happy ya sprite aro the state jumanda kutenga kulengo baba kudenga tiro kudana ishi muri moro wakanaka shakanaka aro herisha mutageti mudodzeri wekutula happy mwana wao ndio baba kabari mwana wewe. Kabadima kabari mwana wewe. Kudenga kwache mazvakanya baba pakati pemakwenu. Baba ndabvunza kudenga makwenu ana angijekera. Baba makwenu ana kuchena pakati pemwana sikana. Pamusoro pemhepo yechirume inobata pamusoro pake. Happy as party. Mwana komana wangu.
Kudenga kwenda masoko. Order. Mbonita umukana nipota uramu. Kudenga kwenda masoko mungashandika nenchi chiri kuitika. Kudenga kwachema pamusoro pemhepo iri pamari pemwanasikana. Mazwa. Mai avo vatumwa nemweya muchene pamusoro pavo, pamusoro pababa. Mazwa. Asi kudenga kunoti chiri kudiwa pamusoro penyu madzimai. Mai, ndikutaura nemi. Chiudiwa pamusoro muri ani amai. Hey. Auntie. Jesu makana ka Sprite aroni ka go madzimai chibotoro mukana ngofamba nevanhu vangu chibotoro mukana madzimai ngofamba nevanhu vangu